Nasi mutungamiri wenyika President Mnangagwa nechinangwa chekuti basa rifambe zvakanaka takanangana nemuono weVision 2030 apo nyika ino inofanira kunge yava padanho repamusoro munyaya dzebudiriro vapa mibayiro kune makurukota ehurumende akashanda zvakanaka mugore ra2025. Mutungamiri wenyika President Mnangagwa vatamidza mibayiro iyi zvekutanga pana honorable Barbara Rudzi vekushandirwa kwenyika, kozoti zvakare vaanxious masuka vanechekuita nezvekurima agriculture, kozoti zvakare vechitatu pana honorable justice honorable ziyambi vanoona nezvenyaya dzezvemitemo kujustice. Vatungamiri vakasiyana-siyana vauya pachiitiko ichi vanosanganisira zvakare vakuru vemakanzuro mukati menyika kusanganisira vekuchikomba pamwe chete zvakare nenyami uye zvikuru sei nevamwe vazhinji kubva mukati menyika yose kuuya kuona chiitiko ichi uye kupuhwa mashoko nemutungamiri wenyika President Mnangagwa. Vachitaura pachiitiko ichi mutungamiri wenyika vati basa iri richaramba richiitwa kuitira kuti upenyu hweruzhinji husimukire uye zvakare vakati zvakakosha kuti veruzhinji vashandisewo zvakare nzira dzechizvino-zvino kuitira kuti budiriro iuye munyika. The supremacy protective system was recognized as one of the commendable practices for economic governance that is entrenching the results-oriented culture in the public sector. Well done. Comrades and friends, ladies and gentlemen, it is commendable that the progress registered so far is partly due to the transformative results-based governance culture of the Second Republic. This is evident in agriculture, in mining, infrastructure development, social services sectors, as well as in environment and climate mitigation measures, among other aspects. National values of unity, peace and security in our country are being strengthened. It is my expectation that under national development strategy number 2, greater growth and prosperity will be achieved to improve the quality of life of our people. To do so, I challenge the public sector to continuously improve performance through blending contemporary governance frameworks with our indigenous knowledge systems and remain with new methods and models of governance excellence. Mutezi regurukota rezvekufambisa zvinhu pamwe chete nezvivakwa honorable Joshua Sako vano madomwa kuva wechipiri mukati mavanga vachikwikwidza vari vataura vakati mubayiro uyo wauya kuchiburikidza nekushanda kwakanaka kunoitwa mubazi rezvekufambiswa kwezvinhu pamwe chete nezvivakwa. Ndoda kutenda zvakanyanya His Excellency the President Dr. Mnangagwa nekundipawo award yavandipa as the first runner up mukategori yema-deputy ministers. Zvinobudikidza nekushanda kwatinoita ku-Ministry of Transport and Infrastructure Development as a team, being led by our Honorable Minister, Advocate FT Mona, our Permanent Secretary Yachihera, Engineer Makumbe, and our whole team as a ministry. I think you know very well that we have a very good working relationship. We work as a team. Basaratati Kanatati as a ministry, let's do it. Work is getting done. You can see across the country from our border posts, my airports, my roads, Basaraka Wanda Ratukubata as a team. Saka it's recognition for the Ministry of Transport, not for me as an individual, but for us as a team. We are really putting our hearts into it. Kuti basa rifambire mberi nyika yedu yeZimbabwe ivakwe sekuziva kwamunoita His Excellency Dr. Mnangagwa achitaura kuti nyika inovakwa nevene vayo tisu vene venyika, and it's for us as a team within the ministry but also across the board as a whole of government to move our country forward. Gore rapera Honorable Minister Felix Tapiwa Mona pamwe chete zvakare munyori mukuru Engineer JP Makumbe ndo vakadomwa kuva vatungamiriri pamatanho avo avari anova makurukota ehurumende pamwe chete nemunyori mukuru mubazi rezvekufambiswa kwezvinhu. Mushure mazvose basa rabatwa uye vazhinji vadzidza vakaona basa rinofanira kubatwa kuitira kuti kuzadziswe kushuwa kwemutungamiri wenyika President Mnangagwa kuti nyika ino iyo iri padanho repamusoro. Love Mo mchakandoona masunungure via.com Harare.